Mkomarambo vatendwa zvikuru mushure mekurescua 3 bodies musuweji yekubudiriro. Chiitiko chasiya vagari mwoyo yavo yakatsemuka. Pane mukomana aifamba neshamwari yake vachibva kumashopsi ndokubva vangoona rodhi seiripo ndokutsika panhu panga pachiita kunge pane madhaka akaoma, only to realize kuti aiwa pasi itori sinking sand, masuweji, madhaka, ndokubva awira mukati. Umwe wacho shamwari iri kuti iye anga achifambira kumasure azongonzwa kuti ndokuona shamwari yake ichinyura mumadhaka umu. Mushure mekumhanya kutsvaka help, fire brigade vati havazvikwanisi, ndokubva kwazobatwa mukomarambo vazosvika vachiedza kurescua body yemukomana uyu awira umu. Ndobva vazorealize kuti there were 2 other people vakangonyura zvikashaya basa mumvura iyi, actually mumadhaka umu. Zviri kususpectwa kuti pane mamwe mabodies anogona kuva arimo. Pane vazhinji vaifamba nenzira iyi vari voga vachibva vango maybe wira vari muya. Pari kutotsvakwa kuti pawanikwe chinhu chinosaka madhaka aya, panyatsoonekwa kuti chii chimwe chiri pasi. Vagari vemubudiriro nevamwe vakasiyana-siyana varwadzwa nechiitiko icho. Vakati city council, why muchiuya kuzoita basa mune maresources asina kukwana, munouya modhiga mosiya maopen trenches, vana vopedzisira varasikirwa neupenyu. Kana zviri zvokupusa dzimba kunana Stone Ridge, kanzuro ine maresources akadaro, asi kuti vavhare makomba avanenge vasiya, kanzuro zvakare imwe cheteyo inoti haina mari. Manetizens ari kuti nhai Jacob Mafume, vashandi venyu vari kunyatsoita seko. Almost all masuburbs vashandi venyu vanosiya makomba without any warning signs. Pakatobhaizika, we need answers. What do you mean 3 people vanofa just like that? Kodzave shiri here idzi? Why muchidaro? Who is in charge of this project and what are they saying? A deputy mayor navo vasvika pachitiko vakati tine urombo, hatitomboziviwo chero mashoko ekutaura. Mukomarambo vati ivo kwakuri kutoriska upenyu hwavo kuti vapinde mukati vadhonze mitumbi iyi, nekuti muhistory yavo kunodhaivhiwa mumvura, hakudhaivhiwi mumadhaka, uye mhepo yanga ichitonetsa kuti vaifeme vari anda madhaka iwayo. Imika zvakaoma. Regaitise Mukomarambo nevamwe vachitaura kuti zvafamba sei. Shekutanga tinoti kune urombo nehama dzine vanhu vatisiya. Kufira munzvimbo yakadai zvinhu zvinorwadza, kufira mumvura, kufira masuweji akadai, so death yacho inorwadza, zvinhu zvaunenge usina kutarisira. Sezvakaitika ipapa, sezvamuri kuona kuti panhu apa haisi mvura, masuweji, itsvina chaiyo. Even as qualified divers, kuti uchidhaivha makadai so, you are not recommended kudhaivha mumadhaga akadai so, because hamusumiki. Madhaga chaiwo anenge asingakwanisi kuda kukwanisa kuona nakuswima. So what I did, it's a sacrifice kuti spirit yevanhu ava izorore munogara, because sometimes 2008 ndichama rescues, I've realized kuti kana munhu asina kuwanikwa, spirit yake inoramba ichingonetsa ichingochedza vamwe. For example, sezvakaitika nezure papa, munhu akatanga kunyura, I think spirit yacho yakangochedzawo vamwe. But zvandida kutaura ndezvekudai so, this incident kana ichitaurwa kudai so inoita mystery. Maitiro zvakaita hatizive kuti matimes anga akamira sei, but kuya kwatakaita takauya ichida kuburitsa mukomana ichinzi akawira ane shamwari dzake yanga ane maweapons ake vachida kuda sei, vachida kupfuura. Saka wanga naye akazongoti akanzwa kuti munhu aida sei awira, nandovhotsa ndakapedzera kunzwa. So zvakazoitika ndezvekudai so takazoshedzwawo, ndakasvikamo ndakashedzwa neconcert. Concert ndiyo ma first responders. Zvavanotaura zvinogona kutibatsira tese mangwana
chikonzero chese tasingatozive kuti pane vanhu vanoita basa rakanaka zvakadai, asi vamwe tatongoshamisika kuti munhu anoita magatsi kana kuita zvinhu zvokupinda makadai, vamwe tichitya kusangana nechi kutojamba suwa yacho. So tinofanira kungozvitenda basa rinobatwa nevana vevamwe. So ngatingopai mukoma Rambo kanguva kadiki kuti vataure, takateerera tese, tinombonyarara tichiappreciatawo zvinoitwa nevana vevamwe. Pamusoro chiti tine urombo nekurasikirwa kwataita nehama dzedu, zvinhu zvinorwadza. This type of death is so painful. Kufira mumvura mumasiweji akadai, zvinhu zvinorwadza. This incident chaita chishamiso, it's a mystery. Inino mshanda kwangu kwese wandaita kubva 2008 ndichiita zve life saving. This is the first mystery chishamiso chihombe chaitika chekuti tauya titakatarisira kuti toda kubudisa munhu murume 1 asi chazoitika kufunga mangozvionera. Pandapinda pekutanga ndasvika ndinetarisiro ndichiti ndichawana munhurume ane jini ane hembe yemeruni chekutsanangurwa tanitaitwa, but hazvina kuenda sekudaro. Kupinda ndapinda umu basa redu rediving, hatidhaivha mumadhaka, tinodhaivha mumvura. Iyi haisi mvura, madhaka. Saka kupinda ona ndichiita umu tengina ndinaro just for in case of emergency, kuti ndatadza kubalansa kuholda my breath. In case of emergency nokwanisa kuda se kungokweyawo, but mweya haunyasobuda zvakanaka mumadhaka. It was a sacrifice kuita kuti mweya yevanhu ava izorore zvakanaka, nokuti zvinowanzo kuitika. Ndoda kuti munzwisise, handimuona kuti zvinhu zvaina neorder kuti tizosvika pamunhu wati achida kusvika. So sometimes vamwe vanhu kana vane bond vanofamba vanoita bond spiritually, kuti kana achienda vanoenda vari vese. So mumwe atanga kuenda mumwe abva ashedza umwe. Reason why yaita kuti titange kuona musikana inyaya yekuti ndingadai ndatanga ndaona mukomana, I was not going to stop. Ndaingotora mukomana then I leave kuedza toingoenda. Izvi zvaitira konzero kuti tirecover vanhu vese. Murume muri kuona makazonzwa kana hama dzavo ndinoimba kuti murume uyu haana 1 day avinga kana ma-hours, I think it's maybe 2 days. Munhu uyu hama dzemunhu dzichazopupura, asi munhu masymptoms akaratidza kuti munhu agarisa mumvura. Maomero aita asiyana nevaviri ava. Vaviri ava varatidza kuti wawira nhasi, asi ndinongoti kune hama dzevanhu vatabuditsa tine urombo, rufu runorwadza. May their soul rest in eternal peace. Nemashoko yayo ndinongoti tikadai attention. Inguva inorwadza zvikuru kumhuri yarasikirwa. Tinotenda mukoma Vikela vaita basa rakanaka zvakadai. Vanga vachitori pariski yekutonyura mumadhaka imomo, asi vangoshingaira kuti vanhu ava vagone kusangana nekuvigwa kwakanaka. Pane mafamilies asati atombokontaktiwa kuti vanhu vakawira umo ndivanani. Maybe vamwe vakatokuonekana vanhu ava vachinokwira mabhazi, vari kutofunga kuti vanhu ava vakatosvika kunona South kana kwavaenda, asi vanhu vachiri muarea imwe chete iyo. Kozve zvichimboitirwei?
ndo zvimwe zvinhu zvidiki diki zvinoita kuti guta rirambe richideteriorata to nothing. Kana pongosiyiwa mamenhu akavhurika zvinotibatsira chii senyika? City council yadonetera kumavhiki magroceries zvinobatsirei zvinhu zvakadaro? Magroceries echiko ngavaconcentrate pakuita zvinhu zvakanaka. Vamwe vakati Victor ngaende kunoona Victor because these are the heroes of our times.